Mutungamiri wenyika yeZimbabwe panapa oya achiudzwa mashoko anoshamisa after pakabuda the headline ramakaona reHerald Zimbabwe. Nyika yese yakariona seramuri kuona video rakanzi more than 2.8 schools have been built between 2020 and 2024, bringing the number of operational schools countrywide to nearly 12,000. Data from Ministry of Primary Secondary Education shows. Pane mashoko azo yachireplaiwa pamusoro pepost yakaitwa neHerald ichiti mutungamiri wenyika in 4 years he built 2.8 schools. Don't subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa pahendo yekozwa kudanyora chiti dear HARALDZIM, President ED has been in power for close to 2,892 days, thus 7 years and some months. At this rate, what it means is he's building 1 school per day. Please do provide the evidence to support your fact. Ndo mashoko anobudanyirwa panapa chitega mutauri wemutungamiri wenyika Dhunza Musoro, Nick Mangwana nana Jennifer Musoro achinzi aiwa memukati in 4 years makwanisa kubuilda 2.8 zvikoro, but just in 7 years pa 7 years tine 2,892 mazuva. Saka murikuzama kuti pazuva rimwe nerimwe maivaka chikoro. Ndizvo here zvamuri kuita kuti tiprovidire information iri kwayo, nokuti manyepo amunongoda kuposta pasocial media kana mashoko anongonzi kuti vangonzi vaposta. Mashoko ari kunyatsoonekwa kunzi nyika yeZimbabwe, these guys vakatombonyatsodzidzira vana vachiita mapost akadai, kuti vanhu vanonge vachikuiswa pamapost ari kunokwa kunzi they cannot manage and cannot respect and they do not understand what they are doing. Tuze mafunguro enyu matudi pamusoro pechitiko ichi. Mapinda comment section medu mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.